vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. So sekuru vangu vainge vari n'anga uye zvekare baba vangu vainge vari n'anga, but mushure mekunge sekuru vazoshayika, then baba vakabva vazotiza ndokubva vazoenda vakabva vazonovakira somewhere else. After baba vazoshayika, inini ndini ndakabva ndazotora zvinhu zvavo ndikabva ndazotangawo kuita zveun'anga ndichibva ndazouyawo kuno kuSouth Africa. Ndakati ndauya kuno ndikabva ndazombosiyana nazvo zveun'anga, but ndainge ndopota ndichishandisa mishonga iya because ndainge ndiri pakutsvakawo mukadzi ainge achibvawo kumhuri kune vanhu vane mari dzavo, ndichitira kuti ndinge ndichizokwanisawo kuva mupfumi. Ndikabva ndazosangana neuyo akazova mukadzi wangu. Saka hanzvadzi yake iye ainge ari taxi boss. Nekuda kwezvakaitika ndo zvakazokonzeresa kuti hanzvadzi yacho tsano vangu vange vachizomanikidzira kuti inini ndinge ndichizowanawo mapepa emuno. Saka I am a naturalized citizen muno muSouth Africa. Ndichatidzokerei kumashure zvishoma. Sekuru vangu pavainge vachiri vapenyu, pavainge vava kurwara, ndo pavakabva vazotumidzira shoko kune avo vose vainge vakauya kwavari, because ivo vaita zvekurombesa. Vakabva vati nekuda kwekuti inini ndava pedyo nekufa, ndikuda kuti kune avo vose vakatora zvavakatora kwandiri, ndikuda kuti vange vachidzoka nazvo zvinhu zviya ndinge ndichikwanisa kuzviparadza. But baba vangu manje vakabva vazotanga manje kushanda nerweseri, vaiti uya uyo anenge auya kuti ange achizodzosera zvinhu zviya zvaainge akatora kuna sekuru. Baba vangu vaibva vazotaura nemunhu uya vobva vamuti iwe usateerera baba vangu, because kana vachinge vazofa inini ndini ndichazotanga kuita zveun'anga. Saka tinobva tazongotangira ipapo, handiti bhuku riripo here. Saka vanhu vazhinji vaingouya vobva vadzokera zvavo munzira. Kudzamara baba vava kutoita zvekutotaimira vanhu kubus station, taitoziva kutoti uyo aburuka uyo nezvimabhegi zvake zvaainazvo pane zvaari kufanira kuti ange achinosiyira sekuru vangu. Saka ivo baba vaitongogara vataura nemunhu uya then vobva vatotora zvinhu zviya. Saka zvimwe zvacho baba vainge vachienda vachinozviviga mumapako, then vamwe ndo vaingodzokera nezvinhu zvavo. Mushure mekunge ivo sekuru vazoshayika, then hama dzakabva dzazoti zvose zvainge zvichishandiswa nasekuru zvaifanira kuti zvinge zvichizopiswa, because vanhu at that time vainge vava kuti isusu hatingazozvigoni izvi zvekurombesa, plus tava kuda kuti tinge tichiita zvekunamata. Baba vangu manje in secret vakabva vazoba zvimwe zvekare mimwe mishonga iyo yainge ichishandiswa nasekuru, ndokubva vazonoiviga mumapako. Saka veukama pavakazozviziva kuti ndo zvainge zvichiita baba izvi, baba vakabva vazotanga kunetsana nehama dzavo. Kudzamara tichizotiza, but patakatiza ipapo imba iyo yavainge vachishandisa semba yematare yakabva yazopiswa neveukama, ndokubva tazotiza. Saka baba vaipota vachinditora tobva tadzoka tichienda kumapako kuya tichinotora zviya izvo zvainge zvichishandiswa nasekuru, uye zvekare zvimwe zvavainge vakatorera vanhu nechitsotsi. Baba vangu vakazosvika pakunofa vachingoita zvekurombesa. So kana kuri kunzi ukaromba ukatora mishonga yaunenge watora yekugadzira mari kun'anga, n'anga iyaya kana ikakuti chidzosa mishonga yangu, unofanira kuti unge uchiteerera n'anga iyaya, nekuti iyo ndiyo inenge iine masimba ekugadzira mishonga yacho iyoyo. Zvino iwe ukaita nharo mishonga iya kana kuri kunzi n'anga iya ikasvika pakufa, iwe usina kukwanisa kudzorera mishonga iyoyo unofanira kuti unge uchiziva kutoti inenge yatopanduka, inenge yava kuzokuparadzira dzinza. Because inini ndichiudzwawo nababa vangu vachindidzidzisawo izvo zvavakadzidziswawo nasekuru, chikwambo chinowanzokugadzirwa nemweya weuyo anenge afa. Like izvezvi vanhu vazhinji ivo vanoti vava kunamata uye vanobhilivha kuti munhu kana afa mweya wake ukadzoka, uchiti nhaimi ko hamundidzosewo mumusha here. Vazhinji vanobva vati unenge uri mweya wedhimoni. Asi kana munhu afa, kunyange zvikanzi afa ari muKristu, iye anenge ava kuzazviziva kuti ndakafa ndiri muKristu, mweya wake unongodzoka uchiti
ko wai musiri kundibikira doro muchindidzosawo mumusha? Saka vanhu vazhinji vanoenda kuchechi zvose izvozvo havazvizivi kuti ndo zvinozoitika kuti zuva raunonzi wafa, zvisinei kuti wafa uchinamata kana kuti wafa usinganamati, but mweya wako unofanira kuti unge uchidzokera kune vedzinza rako. So vazhinji vari kumakuva vari kungodzungaira mweya yavo, vazhinji vacho vainge vari maKristu, nekuti kana ukafa uri muKristu iwewe unenge wasiya zvimwe kuda wadzidzisa vana vako kuti wose uyo anenge afa kana mweya wake ukadzoka unenge uri mweya wemadhimoni. Zvino uya anenge afa achiti wose anenge afa kana akadzoka mweya wake unenge uri dhimoni, anozoti akadzoka haazokwanise kugamuchirwa nevana vake nehama dzake, nekuti ivo vanenge vachizvidza sekunge vanonamata, vanenge vachiti vakaroteswa hope dzavanenge varotesewa then vanobva vatanga kudzinga mweya uya. Zvino munhu uya anobva azodzokera kumakuva, nekuti kuti ange achienda kumberi anenge asingakwanisi, nekuti pane zvinenge zvichifanira kuti zvinge zvichiitwa kuitira kuti ange achizokwanisa kuenda kunosangana nemadzitateguru ake, nekuti wose uyo anenge afa, as long as uri munhu mutema unotofanira kuti unge uchidzokera kune zitateguru rako, unge uchienda kunogara nehama dzako. But iwewe kana usina kuitirwa chivanhu chacho ichocho unozongoramba uchingodzungaira uriko kumakuva. Zvino kune dzimwe n'anga dzinoziva mimwe mishonga dzinoenda kumakuva dzobva dzazonotora mweya yeavo vacho vanenge vachingodzungaira, dzobva dzati chiona kasahwira chidzoka kuno tinge tichibatsirana, tinge tichitsvaka mari. Iwewe paunozoenda obva wanzi chibata mushonga uyu, but kumashure kwemishonga uya kana kuti mudzi waunenge wapiwa kunenge kuine imwe mhepo yeuya mufi uyo anenge adzoswa munyika yevapenyu. But iwewe kuti unge uchizokwanisa kukontrola mhepo yacho uri wega hauzomboigoni, ndokusaka zvichizonzi zvikwambo zvinoparadza dzinza rose. Saka kana kuri kunzi kana wakaromba, kana munhu uya akakurombesa, kana ukanzwa oti shamwari chidzosa mishonga yangu, iwewe usazombofunga kuti unokwanisa kuzokontrola chikwambo chako, nekuti hamutomborina ukama, icho hachitombokuremekedzi, chinongoremekedza uyo wacho wachakaita nacho covenant. Mukoma ndo maziviro andinoita magadzirirwo anoitwa zvikwambo. Ndakati ndauya kuno ndatanga kudanana neuyo akazova mukadzi wangu, ndo pandakabva ndazoudzwa kuti hanzvadzi yemukadzi wandainge ndichidanana naye ainge achida kuurawa. Painge pakatotsvakwa varume vatatu, mumwe wacho ainge achibva kuZim, vamwe vainge vari vemuno muSouth Africa, vaviri vacho vainge vakatopiwa pfuti uye vakatovimbiswa mari yakawanda. Saka shamwari dzake ndidzo dzainge dzichida kumuuraya nekuda kwekuti ainge ava nemakombi akawanda. Saka vainge vorwira imwe route iyo yainge iine mari, apa iye ainge akaisa makombi akawanda parutu yacho iyoyo. Ndakabva ndazoudza mukadzi uya wandainge ndichidanana naye, ndikamuudza kuti ndainge ndichida kuti hanzvadzi yake ange achizouya. Akazoti auya ndokubva ndazoenda naye kumakuva, ndikabva ndazomutsa mweya yevafi. Ndakati ndamutsa mweya wevafi ukabva wazova mabodyguard ake, nanhasi uno mweya iyoyo yevafi ndo inomuchengetedza. So ndainge ndakamuudza kuti aisafanira kuti ange achizotya, nekuti mishonga yangu yainge ichazomuchengetedza. Nerimwe zuva akazoti abuda, paakadzoka ndo paakangoti achingonopinda muyadhi akationa kutoti painge paine varume vatatu vainge vakatobata pfuti vachida kumudhura, but pfuti dzavo dziya dzikabva dzazojema. Varume vaya takangosvikawo vakangoita zvestatue, ndokubva vatanga kuzokonfesa vachimuudza mazita evanhu avo vainge vakavahaya. Tikabva tatoona kutoti dzainge dzitori shamwari dzake dzepedyo. Saka kubva ipapo akabva anditi, iwewe ndikuda kuti hanzvadzi yangu inge ichibvuma kuroorwa newe, ende uri kufanira kuti unge uchiwana mapepa emuno muSouth Africa. Ndokuzowana kwandakazoitawo mapepa emuno muSouth Africa. Kubva ipapo ndakabva ndazotanga manje kubatsirawo ava mataxi boss vanotoya kwandiri, uye ndobva ndatovapa mishonga yekuti vange vachizova vakachengetedzeka. Uye so ndo mashandiro acho andinoita iwayo, ndinobatsira avo vane mari dzavo in private. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
mukoma vedu zvakangooma hazvo vedu we. Ndo yanga iri narration yemessage iyo yavakanditumidzira. Hanzi ndokugadzirwa kunoitwa chikwambo, hanzi chikwambo chinogadzirwa nemweya wemunhu akafa. Ya pakaipa ngatizamai kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Ya pakaipa regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. So inini amai vangu vainge vachibva kuMalawi, then baba vangu ivo muSouth African, but baba vangu vakatondiramba vakanditi uri muZimbabwean, uri mwana wemuZimbabwean. So the reason as to why baba vangu vakandiramba, it was because amai vangu vakambozama kuti vange vachitiza neni vachida kudzokera neni kuMalawi. Zvino along the way amai vakabva vazoti taifanira kuti tinge tichimbogara muZim because vainge vaine boyfriend yavo ainge ari muZimbabwean. Saka stepfather vangu ivavo vakazoti mushure mekunge amai vashaika vakabva vazoti iwewe handina rudzi newe, saka hazvichaiti kuti unge uchingoramba wakagara panapa because ukama hwedu hwakatopera zuva iro amai vako pavakashaika. Ndakabva ndaita no way, but stepfather vangu vakabva vati at least ndakazamawo kuti ndinge ndichikutoresa birth certificate uye ndinge ndichizokutoresawo chitupa. From now on wochiuzvionera zvako because kana ukazofira mumusha mangu inokwanisa kuzotoita ngozi because handina ukama newe. So feeling desperate ndakambozamawo kuti ndinge ndichishanda. Ndakati ndashanda ndawana mari ndikabva ndati regedzai ndinge ndichidzokera kuna baba vangu. Ndakabva ndazodzoka kuno kuSouth Africa ndikabva ndachizotanga manje kutsvaka baba vangu. Ndakafara mushure mekunge ndakwanisa kutracer down baba vangu, but to my surprise ndakati ndasvika pamba pavo ameno zvimwe kuda vainge vachida kuimpressa mukadzi wavo munyowani, but ndakati ndasvika kuya ivo baba vakabva vandiramba vakabva vati iwewe uri mwana wemuZimbabwean. Amai vako vakanyepa kuti inini ndini baba vako, dzokera kuZimbabwe ndo kuna baba vako. Ndakarwadziwa ndikabva ndaita very confused, ndikabva ndati ndoita sei. Ndo pandakambozama kuti ndinge ndichishanda kudzamara ndava kuita manje zvekutengesa muviri wangu. Masikati ndainge ndichishandira umwe muSomalian, ndaizoti paya kana kunze kwasviba ndaibva ndazopinda mustreet ndobva ndatanga manje kutengesa muviri wangu. Ndaitengesa muviri wangu kusvika ndava kunzwa kuti ya ndaneta ndava nehope. Ndaizoti kana ndaneta kudaro ndaibva ndazoenda zvangu kune imwe lodge, ndiko kwandainge ndava kutogara kulodge ikoko. Ndaizoti makuseni ndobva ndatogeza ndichitobuda mulodge memuya ndichitoenda zvangu kubasa. Vanhu vainge vasingatombozvizivi kuti ndainge ndichiita zvekutengesa muviri wangu. So nekufamba kwenguva manje ndopa ndikabva ndazosangana neumwe muNigerian akabva ati iwe nezera rako, because I was somewhere kuma 16-17 ikoko pandakasangana naye akabva anditi you are still very young, why is it uri kutengesa muviri wako. Ndikabva ndamuexplainera my situation akabva ati iye ainge achida kuti ndinge ndichizogara naye, but to my surprise ndakati ndava kugara naye akabva atanga kundipa mishonga yakasiyana siyana achinditi mushonga uyu ndoda kuti unge uchizouzora so that you can be attractive. Saka zvaigara zvichingondinetsa kuti apa ari kunditi I am now his wife, but at the same time ari kuti anoda kuti ndingoramba ndiri very attractive so other men can be attracted to me. Zvino akazoti ava kutanga kunditransportesa madrugs ake, ndo pandakabva ndazonzwisisa kuti ndosaka aindipa juju yake kuti ndinge ndichizoti paya pakutransporta madrugs sometimes mukuzotonosangana nemapurisa, instead yekuti mapurisa ange achiita basa ravo vaibva vazototanga kutondinyenga because they would find me to be very attractive nekuda kwemishonga iyo yaaipota achindipa kuti ndinge ndichizogeza nayo. Saka ndaifanira kuti ndinge ndakaenda so ainge achida kuti ndinge ndichienda kuBrazil kuenda kunotora madrugs, but ndainge ndichitya. Akabva anditi uyu anobatwa anonyanyisa kurohwa nehana. Iye manje akabva azoenda kuMexico. Akati aenda kuMexico kuya aifanira kuti ange achinotora madrugs, but akazoti paakasvika kuMexico ndo paakabva azofunga about his life here in South Africa. Akabva aona kuti this was a better opportunity kuti
ange achitongoenda zvake kuamerica. Saka akabva azotiza vanhu vaya avo vaainge ainavo ndokubva azozama kuti ange achibatana nechimwe chikwata kuti ange achienda kuamerica because he wanted to turn his life around, but unfortunately akabva azobatwa ndokubva azodipotewa. Akabva azodipotewa straight kunyika kwavo ikoko kuNigeria. Akazondifonera achindiudza kuti baby, I am stuck, I need to return back to South Africa. So mukoma ndakabva ndazotanga kushanda ndichingozvitengesa muviri wangu ndichimutumidzira mari kudzamara azoti baby ndibhukire maflight tickets ndinge ndichidzoka. Paakazodzoka ndakabva ndaona kuti mubhegi make mainge muine zvinhu zvakasiyana-siyana including this other big mirror iro rakazoti it must be in the center of the altar. So takabva tazogadzira altar iya. Akanditi paainge ari kunyika kwavo kuNigeria akazosangana neimwe n'anga iyo yakazomurombesa. Saka akanditi painge pachida kuti ange achizochekeresa amai vake. Zvino takati tapedza kugadzira altar iya ndokubva tazotsvaka zvekare mari kuti n'anga yacho inge ichizoya kuno kuSouth Africa because yaifanira kuzovapo the day rainge achifanira kuti ange achizosacrifice amai vake. Amai vake vakatoapia mumira muya amai vake vakatoapia muglazi muya, but akabva atadza kuvauraya. So n'anga iyaya ikabva yazonditarisa ikabva yanditi iwewe ndiwo kufanira kuti unge uchibatsira boyfriend yako because mukadzi uyu tatomutadza. Ndo pandakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichichekeresa chibereko changu. Nekudawo murume ndakabva ndazochekeresa chibereko changu tikabva tazotanga kuita mari. Zvino takati taita mari zvikabva zvazonzi pava kudiwa zvekare sacrifice because ipapo takabva tanzi miko dzedu ndedzekuti pose patinenge tichida mari glazi riya ratinoritora tobva tazoriisa pafloor then tobva tazoita bonde paya iye paanenge ava kuda kunopedza obva azotanga kunoita chimhandara maoko then akanongedzera paglazi nesikarudzi yake kuitira kuti masperms ange achizoenda paglazi. Then mangwana patinomuka tinobva tazoona mabundles emari. Saka mari iya yakazosvika pakuramba kubuda. Taitozama miko dzose dzatainge takanzi tinge tichiita but mari ichiramba kubuda. Then iye akabva azoti ainge achida kuti ange achidzokera kuNigeria kuti ange achinonzwa kuti what had gone wrong. So akabva azondifonera achiti baby, you have to sacrifice someone again because mira iri mukoma because glass iro ratova nenguva richingochururuka ropa. Saka hanzi ropa iroro riri kuchururuka muglass hanzi it is the blood of my father. Ava vekundiramba n'anga yacho yakatoti hanzi yakatonanzva ropa racho iroro ikatonzwa kutoti iropa rababa vangu. Saka glass iri riri kuda kuti ndinge ndichichekeresa baba vangu. So I am scared, I don't know what to do. My father, he is the only relative that I have. So I don't know what to do. As for my father, I know kuti vakandiramba but he is like the only relative that I have. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Ya, zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi ndakachekeresa chibereko changu nekuda murume. Apa iko zvino zviglazi racho randakasirwa nemuchinda uyu wekuNigeria hanzi riri kungochururuka ropa. Apa n'anga yake yakati ropa racho riri kuchururuka iropa rababa vangu ndo vari kufanira kuti vange vachizochekereswa. Apa iye ari kuti haakwanisi kudzoka kuno kuSouth Africa before any sacrifice because anotya kuti glazi rake iroro raakauya naro rinokwanisa kuzomuuraya. Strange things do happen in this world.